vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Saka ndati ndichinorekodha chirongwa ndokubva ndatumidzirwa imwe message ichibva kune umwe muteereri wedu achiti, Mukomanashe, ndiri kukumbirawo kuti munge muchiverengawo message iyi chiziviso. Saka message yacho yakanyorwa sekudai. Hanzi, hama Munashe, batsiraiwo kufambisa shoko iri. Pane mukomana iye anonzi Panashe Nyamande. Anoti iye akabva kuzvishavane ndokubva azorohwa nematsotsi ende akakuvadzwa ndokubva aendeswa kuBulawayo akazounzwa kuno kuHarare kuHarareNekuti Hospital. Hama dzake dzinogona kunge dzichimutsvaka. Mukomana uyu akabviswa ruoko ende ari muward B5 opposite bed 11. Haana kana namba yehama yake yaari kuziva. Ari kuvhiringika pakutaura. Ndinofunga kuti kukuvadzwa kwaakaitwa ndiko kuri kukonzeresa kuti ange achivhiringika mukutaura kwake. Please help nekufambisa message iyi mune mamwe magroups. Iyi zvakangoma hazvo veduwe, ndo message yandatumidzirwa neumwe muteereri wedu. Saka hanzi kune umwe mukomana iye anonzi Panashe Nyamande, iye ari kuti akabva kuzvishavane. Saka kana muchizivawo munhu anonzi Panashe Nyamande, hanzi akakuvadzwa zvakaipisisa ariko kuHarareNekuti Hospital muward B5 opposite bed number 11. Zvakangoma hazvo veduwe. Regei tibva taenda pamessage yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu Mukomanashe, please post for me. Makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi akaroorwa. Ndaroorwa kudaro ndokubva ndaita vana vangu 2 ende vana vangu ava vasikana voga voga. Inini ndiri kushandawo muHarare. Saka ndakati ndichangopinda mumba, murume wangu inini naye tainge tichidanana chaizvo. Even pandakaita vana vangu vasikana, iye haana kana kumboda kunetsera kuti why uri kuramba uchingoita vana vakomana. But dambudziko Mukomanashe rakazotanga mushure mekunge atanga kupiwa pressure, ende pressure iyi yainge ichibva kusaidi rehama dzake. Saka pane pamwe pandainge ndabuda, saka ndakakasika kudzoka. Taiva neimwe hama yemurume wangu uyo ainge atishanyira. Kudzoka kwandakaita vose vainge vasina kuziva kuti ndichakasika kudzoka. Hama iya ndakatopinda mumba ari mubishi rekubvunzisisa murume wangu, ende mashoko andakanzwa ainge achiti, naibhudhi dzenyu itsitsi here dzekuti munge muchichengetana nemunhu asingazvari. Murume wangu iye akabva apindura akati, ko naisisi kana muchiti inini ndachengeta munhu asingazvari, ko vana ava kasi kwamuri havasi vana here? Then hanzvadzi yemurume wangu paakandiona ndichipinda mumba, iye akabva angonyarara ndokubva atanga kuseka zvake akati, nhai makoti, handiti kana uchipinda mumba unofanira kuti utange wambokosora here, kuitira kuti kana vanhu vachiita nyaya dzavo vanobva vaziva kuti votaura kusvika papi. Inini handina kana chandakambopindura, ndakabva ndangodarikira ndokubva ndaenda kubedroom kwangu. Murume wangu ndokubva azonditevera. Inini ndikabva ndazobuda ndikati, tete, ndiri kukumbira kuti munge muchirongedza mabhegi enyu mubve pamba pangu. Zvinhu izvi Mukomanashe zvakaitika so many years ago. Kubva ipapo hapana kana hama yemurume wangu yakazotomboda kutaura neni. Pane pamwe kumashure uko pandakazombobata message iyi yandakabata mufoni memurume wangu yainge ichibva kuna vamwene vangu. Ivo vainge vachiudza murume wangu kuti ikoko chiziva kuti mukadzi wako iyeye ndiye ava hama yako. Handiti wakamusiya mukadzi wako achidzinga hanzvadzi yako, wazokoshesa mutorwa kudarika hama yako. Saka ziva kuti chose chinenge chakuwana ikoko, ziva kuti isusu hatidzipindi, uchange uchidzipedza nyaya dzako uri ikoko nemukadzi wako anokutonga kudaro. Saka vana vangu Mukomanashe vakakura vasina kana relationship nehama dzavo. Ko ndaizovaendesa kupi sezvo
idzo hama dzemurume wangu dzakagara dzakatondiramwa kudhara. Nanhasi uno mukomanashe handina kana relationship zvamuchose nehama dzemurume wangu. Hapana anondishanyira, neniwo hapana kana wandinomboshanyira, but zvinhu izvi zviri kugara zvichingondishungurudza. Now dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti handizivi kuti kungosvoteswa here kana kuti maybe vanhu ndivo vari kungondinyepera. Kumashure uko ndine umwe muzukuru uyo wandainge ndakambotukana naye. Saka muzukuru uyu mushure mekunge ndambotukana naye takabva tamboita makore tisingataudzani, but now mazuva apera awo ndakangokaruka muzukuru uya andisendera message paWhatsApp, but ainge ashandisa dzimwe nhamba. Iye akabva ati, gogo, ndiri kukumbira kuti nyaya yangu iyi yandiri kuda kukuudzai, please musaudza kana ani zvake, but nyaya iripo gogo, imimi muri kuda kuzototorerwa imba yenyu iyoyo. Ndikati kutorerwa imba, ndiani anganditorera imba nekuda kwekuti imba iyi handiti iri muzita rangu here? Iye akabva ati, gogo, pane zvimwe zvinhu zvakawandisa zvakaitika ende imimi hamuna kana chamuri kutomboziva. Hamuna here chamunombosuspekta, icho chamungangosuspekta kuti chiri kuitwa nasekuru? Inini ndikabva ndati muzukuru, hapana kana chandinombosuspekta inini. Akabva ati, okay gogo, imimi ndichambokupai zuva rekuti munge muchifunga kuti ivo sekuru hapana here zvimwe zvamunosuspekta kuti vanokwanisa vachikuitirai muchivande. Saka mukunofunga. Ndipo pandakabva ndatanga kuona kuti iye murume wangu mwedzi woga woga kana kuti akatadza kuenda kumusha mwedzi unotevera anototi ange achikumbira off, kana kuti off yemwedzi uno anosarudza kuti asaitora. Anongotaura kuti mazuva ano ndiripo pakumhanyidzana nemari. Dzimwe nguva paanozotora off yake inenge yatova 1 week maybe nemazuva mamwe mashoma, asi pose paanozotora mazuva ake eoff anototi agadzire rwendo rwekuti ange achienda kumusha, ende kumusha uko kwaanoziva kuti inini naye hatikwanise kuti tinge tichienda tiri tose. Ende kana ukada kuzama kumuudza kuti saka zvinorevei kana inini ndiri mudzimai wako, but iwewe uchisarudza kuti unge uchienda kumusha uri wega, auone kuti inini unenge wava kundiregerera, ipapo anobva atanga kukupopotera achiti, hongu, kunyange zvangu inini ndichikuda, but ndinofanira kuti ndirambe ndichingomaintaina that same relationship, especially naamai vangu. Vamwe zvavo avo havana basa, but amai vangu, I cannot choose between you and my mother. Saka iye anoti kana aita nharo kudaro anobva angopinda mumotikari obva aenda zvake kumusha. Saka ndiyo yakabva yangovawo suspect yangu. Saka ndakazoti ndava kuenderera mberi nekutaura nemuzukuru, ndipo paakazotanga kundiudza kuti gogo, kunoku kumusha sekuru vatori neimwe mhuri, kunoku kumusha vane vana vakomana 2 ne1 musikana. Saka muzukuru akabva ati, gogo, inini ndangoti ndingokuudzaiwo kuti ndo zviri kurongwa, because zvinhu izvi mugroup zvatova netime zvichingotaurwa. Ivo sekuruwo vari kutopiwawo pressure yekuti kana izvezvizvi ukafa, mukadzi wako uyu anokwanisa kuzosara achiwanikwa obva azotozvarira umwe murume mwana mukomana, ende imba yako yawakavaka kuHarare ikoko inokwanisa kuzotosara ichigarwa nhaka neumwe murume. Saka ivowo sekuru vava kubvumirana nazvo kuti imba iyoyo iriko kuHarare inofanira kuti inge ichigadziriswa mapepa ayo. Mukomanashi, zvinhu izvi zviri kundivhiringidza mupfungwa, ende handichazivi kuti nyaya iyi ndoitanga sei, because iye murume wangu kubva zvaakatanga kuita izvi zvekuti anopota achienda kumusha kwavo onogara ikoko kwe1 week or more than 1 week, munhu wekuti kana ndikada kumubvunza zvimwe zvinhu zvinenge zviri serious anobva atotsamwa kutopopota. For the first time last year murume wangu ndipo paakatanga kutambanudza ruoko rwake achindirova, mushure mekunge ndamubvunza kuti why is it kana muri kumusha hamudi kutaudzana neni? Kutaura kwenyu kwamunoita neni ndekwekuti munenge muchingondipindura ma1 word answer paWhatsApp, asi ndikazama kukufonerai munenge muchidecline macalls angu. Mushure mekunge ndamubvunza izvozvo murume wangu akabva atanga kundirova.
Saka nawo panyaya iyi mukoma handichazivi kuti ndozvifambisa sei, ndomubvunzawo sei mune zvakanaka, because iye muzukuru akabva ati gogo, kune zvimwe zvinhu zvakawandisisa zvandinoda kukuudzai, but please ndinokumbirawo kuti kana mava kuudza sekuru, kana vakakubvunzai kuti ndiani akuudzai zvinhu zvose izvi, musavaudza zita rangu nekuda kwekuti inini ndinozopinda bhizi. Saka vedare ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo advice kuti murume wangu ndomubvunza sei kuti ndinge ndichienda kumusha kwavo hazvigoneki kuti ndingokaruka ndasvika pamusha pavo. Ndinotya kuti vanhu vanokwanisa kana kuzotondikutsanira vakatanga kutondirova, because ikoko hakuna kana anombondifarira, ende hanzvadzi dzemurume wangu dzose dzigere pamusha ipapo. Saka ndinoziva kuti kana ndikangokaruka ndabudikira pamba pavo vanokwanisa kutondikutsanirana. Saka ndiri kutsvakawo advice yekuti ndobvunzawo sei kwomurume wangu mune zvakanaka, kana kuti ndomutresawo sei pose apo paanenge achienda kumusha, kuitira kuti inini kana ndikagara ndamubata kuti iye kumusha ikoko ane imwe mhuri, zvimwe zvose izvi zvinobva zvangoita automatic. Kunyangwe panyaya iyi yekuti kuzochinjwa kwezita reimba, inini ndinokwanisa kuzowanawo point yandinenge ndava kumira nayo kuti handikwanise kuti ndinge ndichipa imba iyi kune umwe mukadzi uyo wawakazotora mushure mekunge wavaka neni imba iyi. Please ndipewo advice yekuti kana ndava kutaura nyaya iyi ndisashandisa ma-emotions angu, ndibatsireiwo hama dzangu. Ende hana yangu iri kugara echingorova mushure mekunge ndaudzwa izvo zvandakaudzwa nemuzukuru wangu kuti gogo, pane zvimwe zvinhu zvakawandisisa zvamusiri kana kutomboziva zvakaitwa pamuri nevanhu vari kumusha ikoko, because ndine dzimwe hope dzandinorota, but dambudziko riri kuitika pandiri nderekuti ndinoti kana ndikarota zvacho zvandinenge ndarota, mangwana makuseni ndichingonopepuka kudai ndinobva ndakanganwa zvose zvandinenge ndarota. Saka handichazivi kuti hope idzodzo dzandiri kuti kana ndazopepuka ndinobva ndangokanganwa ndidzo dzine dudziro here yezvose izvo zvandakaitwa either navamwene vangu kana kuti nevanhu ivavo vari kumusha vasina kuda kutaurwa mazita avo nemuzukuru. Please kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindivigawo chitupa changu kana mava kuposta nyaya yangu. Pari zvino mukoma, murume wangu akaenda kumusha kunogadzirisa pasipoti yake. Saka iye akabva ati kwandiri, Sara uchigara naamai guru, mukadzi wemukoma wake. Ivo banguru vanoshanda out vachiita zviya zvekuvaka, saka most of the times vanenge vasikokumba. Zvese zviri bo, hatina kana problem inini naamai guru, in fact tinowirirana zvisingaiti. But first night randaenda ndikanorara naamai guru, ndakazopepuka pakati peusiku. Ivo amai guru vakaisa ruoko rwavo pazamu rangu. Zvinhu izvi zvakandinetsa, saka ndakaita zvekuvhunduka zviya. Ivowo amai guru vakabva vapepuka vachiita zvekuvhunduka, vakabva vati sorry amai nini, inini ndajairira kurara nemurume pasaidi pangu. Ndikabva ndati kuda. Even pakugeza paya zvinhu zvinondinetsa nekuda kwekuti kana uchigeza ivo amai guru vanoramba vakangokutarisa. Apa kumwe kwekugezera hakuna, nekuda kwekuti kuno kujoni tinongogezera mumadhishi, saka ndinongogeza ivo amai guru varimo mumba, but vanenge vachingokutarisa vakangoti ndee kukutarisa mumba imomo. Zvakaitika ndezvekuti nezuro tainge tichitoona zvedu mamovies awa takasvika kuma12 am tichingomaona manigerian movies. Ivo vainge vari pafoni pose apo patainge tichiona mamovhi, ndokubva vazongobatirwa nehope. Apa foni yavo yainge iri on. Foni yavo isati yaloka, ndakabva ndatora foni iya ndokubva ndatarisa. Vainge vakavhura rimwe chat
wanikwe amai guru vainge vachitaura zverudo neumwe mukadzi. Zvinhu izvi zvakandinetsa because vainge vachitotumidzirana mavidheos ebonde, but vainge vachingotumidzirana mavidheos ebonde evanhukadzi vanenge vachingoita bonde vari voga. Ndakabva ndangotika maaudios ose ndikabva ndangozviforwardira kufoni kwangu. Zvandanzwa makuseni ano mukomanashi zvandigadzika pasi. Ivo banguru vakaudzwa kuti mukadzi uyu ari kudanana naamai guru ndisisi vaamai guru, since vanhu ava vakatoronga kuti vanonyepa like vanoyera mutupo umwe chete. Pamaaudios mamwe ainge achitumidzirwa naamai guru achienda kumukadzi uyu, ivo amai guru vainge vachitochema kuti inini ndini ndiri kuvatadzisa kufara. Mukadzi uyu zvinotorakidza kuti anotombouya kuzogara navo amai guru ava kana kwemwedzi wose banguru pavanenge vari kubasa. Ivo amai guru pane mamwe maaudios avainge vachitumidzira kumukadzi uya vainge vachitoti sometimes ndinotonzwa kuda kutorutsa kana murume wangu ari pamusoro pangu, asi kana ndikazotofunga iwewe ndiko kuti ndikwanise kutanga kunakirwa. Ndabatwa neshoko nezvandanzwa mukoma. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi handizivi kuti ndoita sei kuti ndidzokere kumba. Murume wangu anokwanisa kuzofungidzira kuti maybe ndine zvikomba, that is why ndapa pressure yekudzokera kunogara ndega kumba. Apa ndava kutya kugara naamai guru kuti zvimwe kuda vanozondibata chibharo ndakarara. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Vedare ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.